Aturi mchema wewe. Ndiyo kuti akabatwa une wake neyake onyaya yechihure futi nemukadzi wemunhu unouya kuzowitness against umwe uchimuroverera umwe kureva kuti mune chinyengana nemukadzi wani. Ndo nyaya dzachona padzinenge dziri. Bvunzai varipo musayamwa tinzwe nyaya dzavo kudzoka kwavaita. Unopupura kuti vekadozi makatumira naaturi mchema kumba kwomukadzi wakabeka mukadzi. Mukatonibuda mba macho mukatoenda distance kutaura nyaya dzanaitaura waichida kuti muzoenda kumba kwavo ndozvitsvakuba unotichira itaure atore muchema anoti iwe aitoraati zvaruyu uyokatomuna nemudzimai vacho mukaenda distance wakadati kuitasi ine discussion yamakaitaura haana kuindwa mukatozobva mese naaturi muchibva kumawacho muchimakuenda kwamamakweda ndozvaakapfuura achitaura kudai. Nyaya yaitika kunoku gozi Graham Chemo akafonera kumba kuti kadozora ndamubata nemukadzi wako achibuda mulodzi. Ndipo ndafonera munin'ina wake Graham Chemo Kidwell. Taenda iye akati no kuti tipedze nyaya iyi handi unonzwa kuti ari kuti chii kumba kwavo kumba kwababa vemukadzi ndikwaanga ari zvikanzi handi ndikuperekedze ndikuenda naye iye Kidwell wacho neni ndida kunzwisa kuti abatwa kupi kwacho nemukadzi warudzi takone tichibuda mulodzi. Ndiko ndakaenda naye tikabvunza iye aripo Kidwell wacho tida kunzwisa kuti tabatirwa papi pacho. Tikatoti no to add more and ndikati kulodzi kwauri kutaura kuti mandiwana ndiri kulodzi ndichibuda mulodzi mandiwana ndichibuda mulodzi ndakamubereka here ndakaita sei ndine pendi yemukadzi wacho here ndine bhutsu dzemukadzi wacho here mandiona ndakaita sei kwamuti mandiona ndakabuda ndichibuda mulodzi nemukadzi wemunhu manonda ndakaita sei iyo kuti ndizoenda kumba kwavabereki vemukadzi yange iri kuti ndinzwisise kuti ndakatoenda nemunin'ina wemunhu aripota wacho afona wacho andibata wacho kana kuti andibata kuti ndinonzwisisa kumunhu iye kuti zvakamira sei handi kuti ndiende nemunin'ina wacho yange iri kuti mangwana zvisazonzi mamuri tu maonekwa muri tu ndakatora munin'ina wacho wemunhu aripota nyaya iyoyo kuti ndiende kumba kwacho kuti tinonzwisisa kuti nyaya ndikunzi ndakwanai muri muchibuda mulodzi nguvari papi pacho zvamboita sei. Musuwe watongwa nyaya yenyu zvakanzikana mangu dzoka musuwa muchadzoka muuye nemukadzi titaure mese muripo boyfriend kana riri boyfriend ndoringauye here nemukadzi wemunhu kana kuti muridzi wemukadzi mukwasha anozivikanwa mumusha memukadzi ndiye anofanira kuuya nemukadzi wake kudai. Amene musema anofanirwa kuuya nemunhu ndiani wataura nyarara kutaura kana kuti vatezvara wake. Yes, because mukwasha anozivikanwa akabvisa mari yake handiti andiresi kana chiri chikombawo mumusha make. Alright, zvinoitika ndezvokuti mukadzi outside kwakadoswa. Mukadzi outside kwakadoswa. Because vabereki vana tsanu vakaenda kuside kwakadoswa. Saka musi uye watika kudare wewe. Mukadzi akatobva kuchikuti ndobva auya kuno. Auya kuno. Aifanirwa kuya kudare kumusi weFriday watika uye akauya china chacho aiziva kuti kune dare. Saka ndobva abva kumba kwavo achiti ari kuya kuno. Atofona vanhu kumba kwavo vatozondifonera vakati kuti maisimbathi vari koko here. Ndobva ndati havako kubva kuseni havako patatoenda kudare havanambouya saka ndibva kunoko vachiti vari kuya ikoko wani. Ndobva ndafonera maisimbathi ndikati maisimbathi iwe wanzi wauya kunoko wani
zvazvanzi ndandiri kudayo kudai uyana kuya ndomusosina kuya kudai musi wachoyo vakaswera panona vakatoti kuti vanga vatore vese futi musi wachoyo kudai zvazvanzi ndandiri kudayo zvazvanzi namaiguru kwachauya kuno kwani kumba kuno kuti haako kuno anobvira kuno museyamwa to be fair enough munyaya dzakadai we can't judge munhu kana kumupa mutongo zvandakaita paya kuti ndizopa hashi mutongo paya against murumo yakanga iri nyaya yekuti munhu haana kuuya kudare why handiti ndobva auya muno musi wemandi handakauya muno mukene wataura ndimaisu akataura akati ndakangomirira handina chandiri kuziva nezvenhau yedare makanga mati muchandidaidza kudare musango makabva masvika kani ndikati of course nyaya yako takanga taiita tichishandisa kuda kuona kuti ustabhoni here hwekuti hauna kuuya kudare nekuda kwako kuti handiendeko handiti saka nyaya iyi chairi kuda maybe wakanga uri mukwasha anozikamwa mumusha here ngatiitei vabereki vemunhu vatipe ningi because hapana patingape judgment kumunhu tichitonga mawitnesses izvozvo zviri rare kuti mawitness ndo ari kutongwa takatora mastatement emawitness one of the witnesses ndine report izvozvi muno yekunzi akabatwawo nenyaya dzake dzechihure futi nevakadzi vevanhu saka panenge paine pavanenge vakwesherana ukaona mamba icharawo sumudze ruoko musiye asumudze ndinyarare zvandinoda kutaura iye ataure taura alright pamusoro ndinoda kutaura kuti nyaya dzakaita seidzidzi vanhu havatozivana una because nesimba akatozondifonera mushure mengo uya abatwa kani grey wacho ndobva ati aiti pekutanga pakabatwa nyaya iyi ndobva ati munhu akuudza nyaya akatondinyenga akabvira kana chindinyenga vanhu havanoita zvekutakura vanhu vanozotengesa kuno saka ndobva ndakunzetsaka iwo wakadi kundiudza kwawanyengwa pacho ndobva ndatoti iwewo unofanira kwati wadhubanisa maitodanana saka iwo pamaifa kuenda kulojina uyu wakabva waenda neuyu ndoto saka uyu akazomhangara saka pakazondifonera swera zuva ichiti munhu wako akakuudza abatwawo ndikati makangofanana mese makafanana because sei ndibva ndati kadozora wacho ari kupi ndibva ati ari kumba kwavo ndibva ndati kagrey ari kupi ndibva ati ari kumba kwavo ndikati kwewo uri kupi zvona ndimba kwedu ndikati chero murume akahura anoramba ari pamba pake ndozvandaiti kuti iedza mutsananguri ati akatanga kutaura mashoko ati hazvina basa rese ndaishandisa yangu ndikati saka zvipinda papi izvozvizvi iwo ndati isusu chandaitsvaga ndechekuti uya auye pamberi pedare azotsanangurawo nyaya yake from his side mawitness akauya hongu takaona but witness ratakaona iroro izvozvi munhu akauya zomhanga riri kutomhangarwawo nenyaya futi yekutora vakadzi vevanhu saka kureva kuti kana chiri chihure chakanga chichiitika munhu wacho awaifunga kuti is a good man to you is a poisonous kwauri futi mukadzi uyu angaite sei shamwari yangu kuti timuwane muno mudare uyu ndakamutasa uyu because sei patikaya kudare vakaswera vane uyu uyafangokuya kudare wakavaona here vangovesa wakavaona here handi mukadzi akataura ndiri kudarira inzwa kabhuru mubvunzo wangu ndati wakavaona here handina kuvaona so nyaya yako iwewe yese iri muno from the word go ndeye maiyesei sabhuku mamuda kutaura ndimi sabhuku wevanhu ava taurai ndapedza kuti mukadzi mufandira akatozinditizve because tabva muno kudare musi wamakapedza zvino iye akaziva kumba kwavo ndiani mukadzi uyu akati iye inini ndiri kuda vana ikati kwekutora vana wakanzi kudiwa kwamambo rudiwa wari kundikana nei ndimbambotanga itiko kwandiri ndembadzoka futi mangwana acho ndembaanditi handina kuziva kuti kune dare makadi kuvabatsira kuti kana usina kuziva kuti kune dare taurira kwamambo kuti uudzwe kati tiri kuya kudare
zvose takataura ndikatobatana mai vake vakunetsanzvo kuti vada vazikuru ndikati mahamsati marambana dai wakwanisa kuteerera kuti wakauya kudare kana ukada makapanira gupi rokuti kudare saka woita sezvo ndikuda vana so tainokubanze makati kumupa advice yekuti iwo enda kupi kudare bozi mama kumutaura madange mama kutonga makati kumupa advice yekuti enda kudare kwa kudiwa kunopeza chi yaya kune nyaya zvongora kuti dai aipuwa date kana aiziva pamedi ndo paiuya saka chandanga ndichikumbira museyamwa kuti nyaya idzi tidziite dzisingasiye vamwe vachizochema nesu. Ndakutaurirai kuti wai ndakapa mutongo ndakatorera nyaya yekuti munhu anoda kuita ustabhoni wekuti anonzi kuya kudare obva aregedza kuya kudare, but muno the assignment was tichakuudzai kuti when are you coming kudare, handiti. Saka kana munhu anzi tichakuudza tinotariswa kuti sekretary wangu azomunotifya here, haana kumunotifya. Saka munhu iyeye haana kuuya kudare not purposely, atoregedza kuuya kudare achiziva kuti handisati ndaudzwa ndichiuya kudare vanhu vako vadii vaveko kudare. Ndochimiro chakaita chi nyaya. Saka makanzwa ndakati aiwa ngaauye kupi kudare. Uye mamunzwa zvandamutaurira akati mese makateerera ndine 2 weeks ndichidanana naamai ava. Hamuna kuzvinzwa aitaura? Akataura 2 weeks ava vakati koimi handiti makataurira maitaurira mambo imimi kuti mune 2 weeks muchidanana nemukadzi yeye. Nhasi uno maakuramba kuti hamuzvizive mazodini auda kutira kuisa chibhanditi chechipurisa matiri pakumupa mukana kuti munhu afunge kuti pana ndaakuenda kudare kunotaura namambo tiri kunotaura takamira papi, uchirespekta here dare. Dai ndidini ndakanga ndichimurova kwaakanga achirohwa kawo aiti nokuti maindirova. Saka ndakadii ndakabvuma. Muno mamurohwe munhu handiti. Chandanga ndichikumbira itai masamoni ekusunga mai ava vabereki vemukadzi weuyu. Vanhu vanoziva wemukuwasha uyu, mukuwasha auya kudare handiti vanofanira kumuperekedza kudare. Mwana wavo akanganisa, mwana wavo haana kukanganisa, vanofanirwa kuuya kuzomira nemukuwasha mudare, so that kana taakutonga totarisa value yenyaya. Kana tichipa mutongo kunyaya toipa mutongo uri fair. Mabona mambo nokuti kana tisina kusunga vabereki vomukadzi hakuna chofamba. Kana varamba kusungwa mukuwasha achiclaima kuti mwana wavo aura, ndinobvunza pfuma yakabviswa nemukuwasha kwavari ndoita payback ichibva kwavari ichienda kunechi kumukuwasha, nokutoonekwa chireverera kuti vaigara vachiziva kuti mwana wavo ipfambi vachigarisa nemukuwasha. Mukuwasha asangana nedambudziko havachada kunomira naye, mwana wavo ari kuramba kuuya kudare. Zvakare mwana wavo achiziva kuti hana mhosva anoregererei kuzosunungura pano kuzosunungura ndiye munhu anosunungura vanhu avo. Iye uyagara kuti kwete zvakadai zvinogara sengauyi ichokwadi kuti ndizvo zvinozosungirira baba avo ikana asina mhosva but mhosva inowanikwa nechi osauya kwamuri yeye. Takuprepare masamons ekudeedza vabereki vemukuwasha amene iye mukuwasha kana achizvinzwisisa but atitsvage kunzwisisa kwake kumhanyira kuti timupe mombe dzemunhu asina eco-witness. Chikombawo zvachonawo chatiri kuti chataakutofunga kuti chikombawo chiri kutotaurawo izvozvo. Wouya uchiwitnessa uchiroverera umwe wako kuti so that iwe usare uri pari free. Hatitambwe idzodzo, hakuna zvinhu zvakadaro. Achauya tomubvunza kuti ndowaiwitnessa ngamudare musuya iwe handiti. Saka masamons toda kuti mai ava vauye kana varamba kuuya nemwana wavo ivo ndovandodhira navo tichivati isusu aiwaka mwana wenyu. Maelements ekuti mwana akaita chihure kana akachiita aripo, ekuti haungatize dareka kana kutotiza pamusha womurume wako handiti. But hatigone kufungira izvozvo tikaenda kwaapiri munebinzi makaiwana papi mutongo maitonga mawitness musingatonge munhu muridzi wenyaya. Hakuna zvinhu zvakadaro, kuna zvinhu zvakadaro. Saka mhofu manhingi vabereki vemukadzi uyu
baba namai vari kwere anambuya vako nate zvavo ari kumirira nyaya ndiani wawakapa pfuma ndiani ambuya vekuchikuti ivavo ngavasendedzwe ngavasevhiwe samoni vauye kudari vauye nemwana wavo kudari ambuya pfuma avapambuya pfuma zvakaitika ndezvekuti munhu vabereki vake vese vakashayika saka ndakatombotanga ndaendesa ku4 kutanga tandaibvisa wakaroora uchitopa kumusha kumukadzi wapamai waambuya here ambuya anomunin'ina wamai venhingi ndasina ndapedza saka vakazoniti ndichimira kupedza kuroora nekuti vambodya imwe vambodya shoma bva tichimira bcause ndakazoona kuti vanhu vacha ndogonozorora ka2 nanhasi sekuru vacho hanzadzi yamai vake vati muzukuru chimira kubvisa zvinhu zvinji zvacho toda kutanga tatsvaga dzini remukadzi wacho so that makunorora chaiku imhepo shuwa imhepo dzirimo vanhu vazotorinjyirewo futi havana chavaitobofanirwa kutanga vadya handiti vaifanira kutanga vakubatsira nyaya yekuti hona kashamwari nyaya iri pano vana sekuru pavanorodza muzukuru vanorodza vasingatore danga remombe vanotora mombe yeumai nemombe yechimanda kana wakawana uyo asati ambodidi handiti votora mombe yavo yechimanda vobva vanotora zvinhu zvamai masungiro mafukudza dumbu nezvimwe zvakadaro zvakanangana naamai handiti voti kana wabisa izvi mkwasha izvi isu takuenda mberi kuti titsvage kuti vanate zvara vako vangawanikwe sei handiti ndo matare echivanhu kaiwaya ivavo vakadya zvishoma izvozvo ndivo ngavauye nemudzimai wako kudaro kana vatadza kuita izvozvo vanenge vakutadzira zvisingaiti alo ndanzwa achiti musi wefriday waive kune dare kunoko ndandine mudzimai wake ndoda kuti inzwai vakadozora ndatumanzwa ndichiti akakuonai here atikanzwa kuti pane vanhu vanoita basa handiite basa rekunzwa nyaya yeadzimai vangu nevamwe vanhu kana kuti ndisimuke nenyaya yekuzwa nzi mukadzi anga achihuriwa ndoenda kudare kunoripota. I can't do that because pane mibvunzo yausangana nayo inenge ida kupindurwa. Nyaya yekuona mudzimai achihuriwa pane zvakawanda zvinogona kuitika, handiti? Saka iyi nyaya iyi yese zvayo iye wani haana kukuonai mune mukadzi wake, ndochinhu chekutanga chakaipisisa pazviri. Onomira mudare nema achiti munhu ari kuhura nemukadzi wangu, handiti makaona? Kana tichitora nyaya tifanira kutaura nyaya tichitenderera vanhu kakumana. Kana kuti tiri kureverera chihure, tireverere chihure. Chihure ndo chatinochaja munhu, mombe 5 tamanzwa tichitaura. Nyaya iyi zvairi kuda, iri kuda kuti munhu akanga achihuriwa ndiye auye pamberi pedare ataure kuti zvakaitika. Paroji ndo mukati mukandiona ndiri pabhawa moti hure iro nokuti ndere kuraini saka uyo zvaavi ipapo ndiye ane hure iroro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kuna zvinhu zvakadaro. Isi tinoenda kunana 20 kunotandara. Munoona munhu wokuvillage kwangu mukadzi ari pa20 achimwa doro pa20 ipapo moti mambo zvavari pano mukadzi ndo kuraini kwavo saka. Hakuna zvinhu zvakadaro. Tatadza kuibata. Zvakare iwe baba kana uriwo unorambidzwa kuti mai vasauye ucharamba uchingova nemhosva. Iwe kana uchiziva kuti unofanira nomukadzi wo muite auye nokuti ndiye achaparura zvese pano kuti mwamba agone kunzira yekuenda nayo. Kana kusazvo nzira yekuenda nayo hatiyotara kutanga ngokupina chete. Zvakaregedza kushandisa chibhandi kuna mambo kuno. Kwa tiri chibhandi achishapa.
Wotese tambeti mapurisa tiri masoja tiri makomreda kula ngazi. Saka tinofana zvinhu zvekude nenzira kuti muite